Boli. Molly. Ngoma chale. Haufa porridge. Ndakuita ndazopedza. Ndatoisa manje. Kwa mai nanasi. Nanasi anti vakati vari kuenda kuchechi. Vakabuda vachi vari kuenda kuchechi kuti amusangane here vangani kuoneka bheki kangwana. Vakanitombi shoma. Aminoti vaenda kuchechi kupi handauya zvezvinzwa. Hausati vauya. Ndinenda kuda kudzokera. Wewe, titambire. Kanjani? Undisei. Undisei. Nditi right now. Makadiko bambi. Nditi pomba kadiwo. Tinofara zvedu. Kuriseko kumabasa kwamabvo. Kumabasa kuri nani? Kuri nani ka? Parisei pano. Tiripo zvedu mungotona tiri vaviri takadai. Anditi. Komomuzi. Mama vakabva panapa vachiti vari kuenda kuchechi kumusangano wekuchechi. Saka nanhasi kana kuzombofona foni yavo haisi kungodairwa yekungoti hakuna netiweki kuno kwacho. Saka ndakangoti pamwe kumunamato kwavari. Ndatoitrai ndatonzwa namolika ingunzi vakaenda kumusangano wekuchechi nanhasi. Kana update. Havana kana update yavambotipa. Zvada pamwe varimuzira kudzoka. Handiti. Imbotarisa pamwe rakuti akapoti zvacho. Ingoti kavara zvangu kuti kudi. Otherwise kurisei kokumu. Tiripo zvedu bamini. Handiti ka. Asi nezuro ndakaona mai Giribedi vatinonamba vanonamata namama variko. Zvakatonetsa kuti saka kumusangano here. Pamwe havana kuenda zvavo. Kofoni yacho inogudzimasi. Asi kuti yapera moto. Pamwe kumusangano vanowanza kuitira makomo network. Amai nini? Amai nini mole wewe? Ndasvika mwana kuneta. Ndongedze bhegi ramumbongo. Ichirega ndikandi kumakombesa. Kuneta kwakadaro. Makombo anorwadza aya munonyengeterai. Hamumbotadzi makombo aya. Saka kuchechi kwakunetesa. Kwandakazombokuenda. Muri kuti ikwe? Kuchechi handazombokusvika. Makazoenda. Moyo wakaramba vanangu. Moyo wakaramba. Kuti nema. Ndikati ndononamata chatororabata. Ndikati ndononamata chatororabata. Nai mama. Saka muri kuzama kuti chiko naye mama? Takatozoti beta ndiende ndinoona kuti zvakazanaka papi. Kirwachirodzanitswa ndakagara. Saka mukutaura kuti mama musiri kuchechi. Nai mama. Chokwadi. Ndakazoona chokwadi chaicho. Ndakazoona chokwadi ndakatoswada. Vanhu vari kutogova mbasha. Ndinotizei pakavikwa. Naamai. Jonathan wamabva matadza kunoenda kunonyengetera kugomo mukafamba kuenda kumusha kwawo uko kunomuviga. Anyanya kudiye Jonathan ye. Vakatobuda pano vatinyepera kuti vari kuenda kuchechi. Amai. Baba vacho vakazvinzwa zvese zvamuri kuita izvi. Panoitika rugareri pano. Inini handisina basa nerichanzwikwa kana nerichaitwa. Mwoyo wangu uri pana Jonathan. Iye mushakabviye. Your ex-boyfriend chokwadi. Ndakanoshanda mungedhongi. Vanhu vakaungana kudai. Ndakashanda. Ndikati ndinobika pano. Ndakapabika. Kutoita chinoora chokwadi amai che-ex-boyfriend. Makumbo anorwadza kunyepa vanangu. Mwoyo. Kurwadza kuti naye amai ndikoshaya chandinoitirawo Jonathan. Kwenyu kuda rufu here kusvika pakunogonongodza mapoto emumusha musiri meni? Kuda urora? Ezvino kumusha kwakazara mama uyu kukusha anosakurira mapedza kunotanga unosakurira kumusha kwaatezvara vedu. Pano vakambobata kana poto. Amubati? Chicha munonobata kumba wana ningi uko.
mama makaoma. Amai munondinyadzisa. Andambofungira kuti munoita mukadaro zvamunoita izvo. Munonyadzisa amai Jirimba, munonyadzisa imi. Muri amai verudzi. Amai verudzi chokwadi. Ndakatonoshandira Mwari wangu. Ndakatonoshandira Mwari wangu. Ndakatonoshandira Mwari wangu. Ndakatonoshandira Mwari wangu. Mwoyo wangu wava nezororo naJonathan kutoona kuva kuti munonyadzisa. Ili munabva matondigumbura. Ndinoshaya hunhu kana chimiro chandinenge chiti ndina amai vakadai chiichochi. Kuchiwa mukaite kunochema chikomba ex-boyfriend nababa pano imimi muchapfuka amai bamnini understand. Bamnini ndakusvika sei zvinosvika. Aiwa amungowana rugare chairo amungofamba rwana pano birai muone. Charauzi zviri pakati pangu naJonathan. Aiwa Charauzi zviri pakati pangu naJonathan. Ndosaka uri kudaro. Ndasirwa mutoro unorema. Amai ndakasirwa mutoro unorema. Inini chaiye ndakafirwa nemurume pano pamusha. Musati mambondiona ndichigwenengwedza ndichichema kudai ndichiramba ndakapfeka black. Yamabva mada kupfekera ku ex boyfriend. Amai mimi handichakone mushe. Uziye zviri pakati. Handikuone mushe ndokwanza kusakuone mushe chaiko nini. Uyai mugeze. Mwoyo wangu idura rangu idura mwoyo wangu idura rangu naJonathan tiri tu tieso tine kudura iri dura iri